superstar Oliver Mtukudzi. Vakati yakamuno mudhorobha reHarare musi wa 23 January 2019 vakazondoradzikwa kumusha kwakwa kumadziva kukasimbwi Mike Central atoti zorai murugare. Kana ndakamboona parufu pemuimbi panowanda vanhu Oliver Mtukudzi pakatonyanyisa especially kumba kwacho waiti ukangopesana nemunhu zvatovharana kuzoti paakazoendeswa muNational Sports Stadium kokuzoti ikoko kwacho pakaradzikwa akumusha mandaroni yese yakakutumunuka akuuya pakasimbwa akachemwa akaperekedzwa Oliver Mtukudzi kana atoti zororai murugare. Chakazondinakidza manje parufu rwacho akazonzi nguo yechikafu. Handichataura hangu zvakawanda nekuti pari parufu. Esine zvavamadatoreka ndakaita mhanza yekumbonokurukura navo kama vachiri vapenyu ndakawanawo mukana wekukurukura navo ndakavashanyira ikoko pakare paya kunotoni ko muzinda wavo ndikakurukura navo ndikaiti vanzi vachipinda mudariro munzwe kahurukuro yandakaita navo mukoma Mtukudzi. Iwe tinotenda makadi yenyu mesa. Aiwa tinozvikudza chose. Tingade kuziva chekutanga kuti Oliver Mtukudzi ndiani, akabarwa gore ripi, akaberekerwa kupi? Ini ndakaberekerwa mukakliniki kadukuduku kepa Old Highfields musi wa 22 September 1952 wangori muvhuro kuma 3 AM kuseni. Chikoro chenyu makafunda kupi? Ndakafunda maHighfields imomo, ndakatangira kuchipembere, ndikabva kuchipembere ndikaenda kuMbizi, ndikabva kuMbizi ndikaenda paMhizha, ndabva paMhizha ndikaenda paHighfield Community School. Pazvidzidzo zvenyu mimi mungataura kuti makagumira papi? Ndakagumira RJC Form 2. Pachikoro chipi? Highfield Community School. RJC Form 2 makore acho ndo pataiperera kwakusina zvokuti tinokwanisa kuenda Form 3 Form 4 makore acho zvaikwanisika kuti upfuurire kuendeko ba zvaingoenderana nekuti mari inenge iripo here. Pari kunzwika ipapa. Saka murova kuti bimi hamuna kukwanisa kuendeka nekuda kwemari ongo nekuti ndakanda kufanira kuchisiya chikoro ndisenze ndibatsire baba kudzidzisa vaduku. Ivo vakabereka Mtukudzi vainzani baba? Vainzi Samson Mtukudzi. Kumusha kwavo kuri kupi? Nanhasi ndokumusha kwavo, handingati kwanga kuri kupi. Kumusha kwavo ndikoko tobva kwamadziva mondarweno. Kuamai vaibva kupi uyezve vainzani? Amai vainzi Jessica vaibva kwaMurewa kuZumba muraini mamutenga mbiri. Amai nanhasi vachiripo? Amai vakatisiya muna 2000. Baba vakatisiya muna 1986. Aiwa, tine urombo chose. Nekudaro mumhuri menyu makaberekwa muri vangani muchivadoma nemazita? Takaberekwa tiri vatanhatu. Inini wekutanga ndichiteerwa naMajori akunzi Mai Kanyowa, kuchiuya Muchakabvu Robert Mtukudzi, vachibva Robert paiuya Baibit Mtukudzi, then kouya Beulah akunzi Mai Nyamutumbu, kozoya Mildred akunzi Mai Ndoro.
Mdara inako izwa Superstar Oliver Mtukudzi regeka tipurire mberi kanayo nhoroondo yavo ndakazoita manza zvekareka yokuenda kumba kwavo kuHighfields uko pamba pavo chepo ka pavakakurira vachifunda muHighfields imomo ndikanotaura naTete by Beat vanowanzvadzi yavo karega tivanzwi nayo vachipinda kamudariro Tete by Beat. Mukoma Mtukudzi tingangoti vakaberekwa mumhuri medu yanga iri imba yekuimba. Taingoti kana patine takagara tinongotandara nekuimba. Vakazongotanga kunzwa kuda kuridza magitare. Kwakuchibva vangogadzirawo chigitare chavo kudhara vanhu vairidza zvimabhanjo zvemagaba zvekugadzira zviye. Vachibva vangotanga kuchigadzira ende vachitanga kugadzira kudaro. Vakazongosvika pakusemunhu zvanga zviri mavariwo. Vakasvika pakuzongoramba vari kungoimba. Kusvika vanhu vakazoti chipo chine mukomana uyu ndechekuimba nekuridza. Saka ndokutanga kwavakaita vakatangira pano. Vabereki vaizvitambira sei nekuti uziva kuti makarekare ndopazvainzi pacho ndezveurombe. So nokudaro amai nababa vaizvitambira sei? Vabereki mazuva acho zveshuwa zvainzi ndezveurombe but vabereki vedu havana kunge vakazvigamuchirawo panguva yacho. Asi vakazosvika pakuzozvigamuchira vaona kuti chipo chiri maari ndo chikuru. Imimi maimboona mukana makambotorawo mukana wekugara nana Mchembere nana Mdara vachiti ndezveurombe. Imimi maiona ngeurombe hwacho wanga uri papi kana muchinyatso kucherechedza? Sezvo kudhara vanhu vemagitare zveshuwa vaitowo vakanga vaita zvemagitare vaingofamba vachiridza mukati menyika. Saka nababa havana kunge vakazvitarisira izvozvo kuti vangasvike ipapo. Havana kuziva kuti iye ane chipo chekuti kana chichazomubatsira muupenyu hwake. Saka vaiti ndezveurombe nokuti vaionawo vaifamba vachiridza zvanga zvisina pundutso kumberi zvakare. Hapana kwazvaisvika. Reketi zovana vakaiwoka vaMtukudzi kuti vapedza chikoro zvakazoita sei? Ndakaita makore 3 ndichitsvaga basa risingawaniki. Ndopandakazotanga zvekuridza magitare. Iwo magitara tingati panguva mai muri kuchikoro manga matozvitanga kare but makazozvitanga imi mapedza chikoro? Gitare ndakazoridza ndatopedza chikoro. Ndanga ndatova nemakore 3 pandakazotanga kubata gitare kuti ndikutanga kudzidza gitare. Sei makada kupinda music industry uyezve pane here patingati sisi ndiye wamakashuvira kana akakukwezvai kuti inini ndapinda music industry ndaita saningi? Handina kuzviitira kuti ndida kupinda music industry. Handiri munhu aingofarira kuita zvemumanzi. Saka kusimudza gitare kwangu kuri kutopamidzira pane zvandaita kudara nokuti ndainyora nziyo dzemakwaya ndaimba. Asi pamakore acho yayo makore enyu yayo kwatingati sisi uyu ndiye wamungati uyu wemuno local anga aikubatai moyo zvokuti imi makashuvira kuda kupinda mune zvemagitare? Vanga vakawanda. Ana Ngwaru Mapundu, ana Jackson Chinembiri, vanga vakawanda chaizvo. Ana Jordan Chataika zvichidaro. Mataura mimi kuti maitombowana mukana wekunyora nziyo dzemakwaya. Kwaya yanga iri kwaya dzekuchikoro here kana kuti kwaya dzekukereke? Uyezve kana zvizvekukereke maenda kukereke ipi? It was a church choir, the Presbyterian Church. Ndo yapinda vabereki? Ndo yapinda vabereki. Right, nokudaro kuti muchizotanga kuita mimi serious kuti makuda kupinda music industry yazvezvo zvekuti nyika yese ikwanise kunzwai zvakatanga sei? Handina kumboda kupinda muindustry sekutaura kwandaita. Handina kuzviitira kupinda muindustry. Ndaizviita because ndo zvandaida kuita. Saka marecordings ekutanga ndakazoita 1975.
1975 mama tone chikwata apo ndisina chikwata ndichiridza gitari nekuimba ndikaimba dzimwe nehanzvadzi yangu mazuva iwayo hanzvadzi yenyipi nabaibiti dzamaimba panguva iyo dzanga dziri dzechitendero kana kuti ndedzimwe nziyo handiziva kana muchiti chitendero munoreva kuti kudii asi ndainyora nziyo zvaibva pamwoyo pangu nekuona magariro atingaita sevanhu ndo dzacho dzaivabata mwoyo dzika adzana ngwaru mapundu jedzo jeri mashonganyika pachivesho uri sei muchineri pichidziva legal structure akuri sei nasi idzima musati mazvara zvana chidziva watindirare pano moyo wangu wafara kapuno kako sisi kanenge kemwana watindirare pano moyo wangu wafara iwe Danyere choza ndefu mamuna mwamoa iwe Danyere choza ndefu mamuna mwamoa zvakata Johani wakata chipari chisingabvumirwe zvakata Johani wakata chipari chisingabvumirwe iwe Daniel chosa ndefu mamuna amwamoa aubwira moa ngwaru mapundu ndo dzacho dzaifarikwa dzakabata moyo anoli pamutukuzi panguva yacho iwe Daniel chosa ndefu mamuna amwamoa wangu wafara kapuna Dominic Piri chosa ndefu anengeke mwana watindirare pano shuwa moyo wangu wafara iwe ngoni munemo Samora chosa ndefu mamuna amwamoa right nziyo hanzi ndakaridza ndisina chikwata dzimwe dzenziyo dzakaridza sina chikwata idzodzi ndedzinedzi ameuta ibekwa nani hapa mtukuzi dance to my beat dance to my beat come on make up your mind hey bravo mama 1974 production everybody's on the beat ndofunga idzana ana mudhara Jackson Piri ka ndoyanga iri nguva yavo chaiyo aita kupwanya gitari ndodzaita vari parumvesano ukabvunza naSusan nenhunzi vanokudza kuti iwe ana Shila ndodzaivhesa vatso aipfekesa vatso kaiti panguva yavo kamwe kanonziko Sweet Black Mama Fatima Smiling, cheap brown girl.
that she's my baby. I gotta celebrate again, I found it. I don't mind to take a resume. I don't care to have her by my side. Though she's so proud of her own skill, this right to make her a sweet like Mama Fatima. Let me celebrate that she's my baby. I gotta celebrate again, Afande. Smiling, cheerful young girl. She's been in the mood just to be my baby. makanzwa sei amaro atiririka ndo kampo kaniso tapira sweet mama Fatima akakwapedza ka solo right aliva mtukudzi ndakabvunza ini mtete kuti aimbawo here kuchechi. Kuchechi taenda kuchechi semhuri, akabhabhatidzwa mupresbyterian, akakurira mupresbyterian, akaimba kunyange nemakwaya emupresbyterian. Saka chipo zvekuimba zvanga zvagara zviri mumhuri. Saka mukuimba ikoko ari mupresbyterian imomo zvaingoramba zvichimupa shungu nokuti kunyange pakati pemhuri taimba kunyange dzemukereke tiri pamba. Saka chipo chekuimba chacho chakabva zvakabva ramba zviri mari. Vabereki vachiona kuti aizve mwana wedu ndo zvakuita zvanenge akusimudzira dzinza rekwaMutukudzi nechipo chaainacho izvo, vakazvitambira sei sevanhu vanga vambinga vachizviteresera pasi pakutanga? Vakazomutsigira vaona kuti zviri kumubatsira uye ndo zviri mari. Chero paairidza mashows ake kana kuri kunzi aita show vaiwanikwa vabereki vachitsigira vachienda vachinomubatsira. Kunyange paainyora nziyo dzake akanga aita chakanaka vaibva kukurudzira kuti aiwa zvakanaka. Imimi sehanzvadzi mainzwa sei? Ini sehanzvadzi taifarirawo, taizvifarira nokuti takachange tiri mazviri mukuimba macho. Saka semhuri tatingonzwa kuti tiri kufarira kuimba, tichiona kuti urombe hweuye takanga tisati taziva kuti urombe kana tichiasi taiziva kuti zvakanaka zvaari kuita. Taimubatsira kutsigirana. Basa rake rakatanga kushanda ndiripi? Asati apinda mumhanzi akamboshanda Philpott and Collins, akamboshanda kunyange nemubhucha. Philpott and Collins iri kupi? Yanga iri muna Samura. Kwaitwa nezveiko? Ndinatsoziva kuti maitwa nezvei sezvo tatingori vadiki taingoziva kuti bhutu varikuenda kubasa. Mubhucha akashanda bhucha rekupi? Semabasa aingonetsa vanga vangoti pese pese vachidzidzirawo kuimba uku vachimboshanda. Saka bhucha ravakamboshanda ranga riri pamastones apo. Pedyo apa. Vachibva ipapo vakazombobatawo futi kupi kumwe? Havana kunyanya kushanda muindastry zvakanyanya. Vakabva vangosimba vari kurutivi rwemusic nemhanzi uku ndokwakabva kwaita pressure. Right. Ngomaliva Mtukudzi ndikati munza zvikwata zvakatanga kushanda nazvo. Ndakatonojoina chikwata changa chiripo kudhara, chikwata chainzi Wagon Wheels. Chainzi Wagon Wheels ndo chikwata chandakanojoina tichitanga kuita nechikwata. Wagon Wheels
vaiwanika kupi uyezve yanga yakamira sei panguva yacho? Wagon Wheels yanga iri changa chichikwata chihombe chachine vaimbi vakawanda-wanda. Chaiva naSusan Chenjerai, chaiva naThomas Mapfumo, chaiva nevasikana vaimba vainzi amaWagon Sisters. Changa chiri based kupi makore achayo? Chaiva based kuMbare, kuMbare muna Zata. Saka mimi mapindura amakaitako manga maishaura here kana kuti maitoridzawo gitari? Ndanga ndakutoridza kudhara, ndanga ndatorekodha kudhara negitari. Saka pandakaenda ndakatoenda nditori nerwiyo rwangu Dzanimamotera kuti ndinojoina kuti please ndiridzirewo rwiyo rwangu because ndakudawo zvikwata zvazvo zvakuita mutsindo nguva iyoyo, saka ndakudawo muchikwata. Saka rumbo rwenyu rwekutanga rwekutanga kutsikisa kuti rwaimbwa pawireless kunzwika nenyika yese rwainzichi? Rwainzi Stop After Go. Makaimba navanzvadzi? Ndakaimba navanzvadzi. Kuva makatsikisa neWagon Wheels rwekutanga? Rwo Dzanimamotera. Dzanimamotera. Yanga iri 7 single kwandiri yanga toida mbarefu? No, 7 single. Mafamba neDzanimamotera ranga riri neWagon Wheels ranga riri gore ripi? 1977. Mafamba neWagon Wheels ye makazoita sei? Takazosiyana 1978. Takasiyana nemanagement, saka takabva sechikwata seWagon Wheels. Management ikasara katsvaga vamwe vakomana vakunzwawo zvakare Wagon Wheels, saka wangu munengena ndiye akazotanga kufunga kuti direi kurwira zita, ngatitsvage zita rimwe dzva, ndiye akazoinesera kuti Black Spirits. Saka from there on my next recordings edu kubva ipapo anga kunzi Black Spirits, anga sanzi Wagon Wheels. Imimi muchirondedzera kuti Black Spirits zvinorevei? Chakaita kuti tinzi Black Spirits taiti munhu nemunhu anobva kumusha kwake nemidzimu yake tirikusangana panapa, asi tese tiri vanhu vatema, saka we are Black Spirits. Right, yeah, Black Spirits kudaro yanga yakamira sei manjava? Kuroti mamunani mamuna James Austin pamadrums, Joseph Alpheus pabass, Robert Mtukudzi pasecond guitar, Bartholomew Chirenda pafirst guitar, inini ndichiimba ndichidairirwa naKenny Munemo. Yanga yava based kupi makore achayo? Tata kuKwaIfield, kuno kwaIfield Old Devils. Makwenya kudaro muri ku Old Devils pane zvimwe zvinyorwa zvatakambosangana nazvo zvokunzi kuti pane makore ekuma early 80s koko makazombosiyana neBlack Spirits. Ichokwadi here kana kuti kwangu kunyora zvako? Kuti takazombosiyana neBlack Spirits, takangosiyana kamwe chete ngati neoriginal Black Spirits. Anga makore apa? 1980, it was 83, I think 84. Yeah. Mama totanga kare kupapayidza madamba refu ipapo? Danga twawanda, I think nandane mashanu should be Ndipiozano, Chikwati Chabuda, Muro Indiani, Shanj. Yeah, about 4 albums. Saka rekupedzisira neoriginal Black Spirits ndiro Shanj? Ndiroro. The Black Spirits ndo kanunziko Ndamo Dzanimamotera Oliver Mtukudzi 1977.
ndasogudubudza munhava yangu ndobva ndaona inini ndasangana nehurukuro yavakaita namushakabvu Joe Panganai Oliver Mtukudzi. Untongoona wega kuti panguva yacho ya vanga vachiri boys vanga vachiri kuzvinzwa marriage yange isati yaenda. So pane vamwe vaimbi vateereri vazhinji vanowanza kuti imbotipewo mazwi evashamarari vataimbonzwa makare kare. Zvaita zvakanaka. Apa ndabva ndataiwa anozoda kumabvisa mazwi acho timbokudzorereka kumashure. Mumbonzwa hurukuro yavakaita naOliver Mtukudzi. Vachiri vakomana ipapo. Iko zvine zvapaka handimanzwa mapfumo andichikandirwa. Ndichibvunza ndaita kukandirwa mapfumo naMtukudzi. Aingopima ngoti akamufana akanhasa. Akamufana akachiko naiko. Asi kuti papaidza neniwo. Asi inzwai matauro avaita apapo. Joe Panganai. Right, ndinoda kuti ndimbokudzosera kumashure muchandiregera pamumbonzwa topokudzosera kumashure ndimumbonzwa hurukuro yakaita naJoe Panganai mushakabvu mushamarari mukuru. Tuku zvingava zvinhu zvinofadza kuvateereri vedu kuti wanga achinyatsonzwa nhoroondo yako kuti wakazvarwa gore ripi? Ndakazvarwa kare muna 1952. 1952. Wanga uri musi weMonday musi wa22 September. Nguva dzadziri kuma3 kuseni. Ndo zvawakataurirwa. Zvino kuzoti uzenge uchipinda munyaya dzekutwa iye zvine zvaakuritsawo zvakembenge zvatanga sei? Ndofunga ndiri munhu akangozvarwa ari mazviri zvokuti kukura kwangu kuti svika ndizoenda kuchikoro ndiri munhu aingofarira zvekuimba svika ndiende kuchikoro. Zvino vabereki vaingoti izvi zvekuimba izvi ndezveurombe. Saka kuimba chaiko vanga vasina basa nako zvavo, asi kuti ndizotora gitari tichiridza ndo pakatanga kuita problem. Kuroti ndasiya chikoro muna 1976-77 ndo pandakatanga kutora gitari kutanga kudzidza gitari. Ngati ndo pandakatanga kunyora nziyo ipapo. Zvino zvadaro saizvozvo wakatanga kuimba nechikwata chipi kuti uzenge iye zvine zvaakuzikanwa kunzi kuna Oliver Mtukudzi? Zvakafamba sei? Ndakatanga ndiri ndega ndichiridza kagitari ndichiimba. Marecordings angu ekutanga emudziyo dzangu ndakaitira ipo pano paRadio 2 namukoma Brighton Matevere. Saka ndingati ndokutanga kwangu kunzwika izwi rangu kuti kuna Mtukudzi anoimba. Asi hazvina kuzombotsikiswa zvandakarekodha zvacho navamatevere. Ndakazoti tatigarei gore ndakazorekodha ndiro yekutanga nehanzva dzina Baibiti. Karwe kainzi Pezuma. Saka karwe yaka hakana kubudirira zvakanaka. Ndinovimba kuti mune zvakawanda zvakakanganisika. Semunhu akanga achangotangawo. Kaimbiro kacho chinangwa cherwe yokuti chinorevei papasina. Saka kwangu ngoda kuti ngatimbe sevanhu vane shungu. Asi pasina zvonyatsoti kambo kakanyatsotsiga chaizvo. Ndizvo zvizvo. Zvino wakabva wazobva ipapo ndobva wazoenda kuchikwata chipi? Ndo pandakazotanga Wagon Wheels. Tichitsikisa karwe kangu kekutanga ana Stop After Go, Stamp Your Feet. Turwiyo tusina kunyatsoita zvakanaka asi kakazotanga kubudira chaizvo ndodzanimomotera. Ndokatanga kuti iye zvinezvi vanhu vakunyatsonzwa kuti munhu akuimba chaizvo. Apa ruzivo rwaro ruri shoma kwangu ruri kuti ndingangoti kakushora rurimi rwamai kuti tinoimba zvechirungu isusu tinonyatsoita chaizvo. Maona saka kandakazoimba nerurimi rwamai ndokakatanga kubudirira ndikabva ndangoona kuti ndo chaizvo zvandofanira kutora, ndogwarira ndofanira kutora ndo zvinofanira kuitwa izvi. Maona ndo pamabva kuWagon Wheels pamaenda tapedza Wagon Wheels. Ngangoti Wagon Wheels yakangochinja zita kubva kuWagon Wheels kuita Black Spirits.
takamira takati inini Bartholomew Chirenda achiridza lead, James Austin achiridza madrums, Joseph Alpheus achiridza bass, Robert Mtukudzi ari parhythm, mazvona ndichiita vocals. Saka takangonetsana nemuzvina mainstruments watakati naye panguva iyoyo, ndokubva tasiyana. Kusiyana kwatakaita iye akasara achitorowa makomana achinzi Wagon Wheels. Saka ndakaona kuti kurwira zita hakuna zvakunobatsira, asi tikangova nenziyo dzedu tikava nezvirimwa zvedu zvatava nazvo zvichabumba zita rimwe idzva. Saka ndopatakachinja zita kubva kuWagon Wheels kuita Black Spirits. Ndobva maramba muri Black Spirits Hongu kwenguva yakati rebei? hongu. Unenge wakazombobva zvakare uchibva wamboenda kuZigzag? No, chakaitika ndechekuti ndakatanga ndaita neOcean City Band. Chakaitika apa takatanga kunetsana zvichida pamwe zita ranga rakurisa nezera redu ranga richiri kusiya. Hatina kunyatsowirirana masenzero, tata kudhakwa kudhererana. Saka seshamu ndakadecida kuti no, imi vakomana chiitai penyu, tione zvamunokwanisa kuita moita, ini zvandokwanisa ndakuitawo, kuitira kuti tione baba pamusha kuti ndoupi. Jongwe ndiripa. Saka ndakaenda kuOcean City ndikaita LP rangu rinonzi Please Ndapota neOcean City for 8 months. Panguva iyo vakomana vangu vari vegawo, but ndakazongonzwa kuti vasplita, mumwe aenda kuno mumwe aenda kuno, mazvana kusvikira 8 months dzapera takadzokera futi kuti no, ndaona kuti zvino vazviziva kuti no, zvinhu izvi zvinonetsa, hakusi kugona kuridza gitari chete kunodiwa, asi kukwanisa kuzvironga kuti basa risenzwe kune basa futi, mazvana. Saka takadzokera tikasenza zvakare kwemakore akati kuti still zvakanetsa, chirwere chimwe chetecho chikangodzoka zvakare. Unoziva chinoitika, izvi ndakutaurira ndichirinangana nemabhendi madiki ari kutanga izvi. Vanofanirwa kuziva kuti pachikwata chega chega, pachikwata pavo ipapo, munhu nemunhu ane basa ari important, anotodiwa ipapo, ndokusaka aripo. Asi pane chaiye ari kuita kuti zvibudirire, nokuti munoziva munhu kana achibika chinhu panodiwa nyama, asi panozoiswawo sauti, panozodiwa pepa, panozoitwa vhiniga zvinake, maona. Saka anenge aine nyama ndo chinhu chacho chachikozi unogona kuibhoira isina munyu ukadya. Saka ngavangwarire izvi kuti azive kuti iye pakubikwa uku iye imvura here, kana kuti ndiye nyama, kana kuti ndiye sauti, kana kuti ipepa, kana kuti ndiye ndiro chete yekugadzikira. Zvibvunze kuti unozviziva, kana kuti uri muto. Mazvona ukaziva ipapo kana chikwata chinochengeteka. Ndizvo zvituko. Ndinoona sekunge mashoko anobatsira kune zvakare vanenge vachiri kuumbana kuti vangu vachiburitsawo dzimwe nziyo vaimbawo nemukurumbira. Ndinoshungura kuzonzwa kuti mazodaro izvo mambosenza mose. Pari zvino izvi zviri kufamba sei? Makabata nenyu? Pari zvino izvi takasiyana. Ndingati pamaBlack Spirits aya takazoitawo vamwe vatakanhongeredzawo vakazojoinawo mushure mekunge Gushungu ashaya. Mazvana Gushungu ndiBartholomew Chirenda ndiye aitiridzira lead ashaya. Takazotora Moses Muranga ari kumaGreen Arrows, ndiye akazouya akatijoina, tikambosenza takadaro pakazoita nguva yakuti Ken Munemo watata kuimba naye asiya, ndo patakazotora Piki Kasamba achizouya, tikasenza takadaro kwenguva kusvikira pari zvinezvi Piki hazisipo. Ndiri kungonzwa nerunyere kubuda ana Chinks na Moses Mura kuna Chinks na James Austin ariko kureva kuti pamaBlack Spirits original isu tasara takati inini, Robert Mtukudzi na Joseph Alpheus Webes. Ndimi weBlack Spirits? Ndo Black Spirits. Pane vakabva
weBlack Spirits akabva ndiJames Chimo, James Austin. Ndongo. Gushungu akashayika rini? Gushungu akashayika 1983, 84 somewhere, 82, 83 somewhere there. Mushure mekurwara kwenguva yakatuti? Angane chirwere cheFitzgerald. In fact ndochakaita kuti azoregedza kuridza nesu. Akazoshaya sisaridze nesu. Tuku, rega timbozora chimozwa kambokako. Kanobaya moyo zvichokwadi zvokuti tinenge chida kuti kanga chinosvika mumagumo asi tine zvakawanda zvokutaura naTuku handiti saka taura kuti kada kuti tikarebese tirambe chunguridza ngoma tingapedzisira munomu pasina zvatinenge taura zvakawanda mwana wamai. Zvisinei zvazvo Oliver Mutuku dzine kamba kanonzi ko Nyarara Mwana. Tuku kamba kanobaya kupinda mumwe chaimo. Kanga nechinangwe. Karuya kanga ine chinangwa nokuti nguva yakakawa yatakakatsikisa inguva yanga iri yehondo. Saka kanga kari karuya kekushingisa vanhu. Vanga vari musango nevanga vari mumaguta kuti vashande pamwe chete vasaore mwoyo kuti zvinhu zvakunonoka kuzi makore anga awana. Ingori hondo rangwa ropa vanhu unashaya hama yake. Saka karuya kanga kanangana nekushingisa vanhu. Kuti Nyarara. Mindro yake inonoka asi inotouya chete. Inotoya yakazouya. Yakasvika. Aiwa zvinofadza. Tichimbonzwa izvi muri yenyu makawanda zvakadini? Isu takaberekwa tiri vana vatanhatu. Ini ndini wekutanga. Ndichiteerwa nemusikana anonzi Majori. Izvino akawanikwa anonzi Majori Kanyowa. Achiteerwa naRobert Mutukudzi. Mashure macho muna Baibit Mutukudzi, muna Biola neGotwe ndiMildred. Baba zvakashayika? Baba vakashaya hongu muna 86. Amai wapenyu? Amai vapenyu hongu. Munobva kupumusha? Kumusha tobva paMandawe.
mamadziva apa. Aiwa zvinhu zvinonakidza zvikuru. Kumhuri yekwenyu pane kamba wakazomboimba kana kunzi hakuna munhu anoita saizvozvizvi. Pane here waungati kudzinza kwenyu aitawo zvekuridzai kana kuti zvinhu zvaangotanga pauri izvi? Ndikati zvakatanga pandiri ndingange ndakunyepa nokuti baba vangu pachezvavo munhu aiimba vaita zvemakwaya zvezvo kusvika muno maguta vakatomboimba tumashows twavo twavaitawo munana amai musodzi vachiita kunana Buruwai kunana Stanley Hall amai munhu aimbawo mukwaya ndofunga kuwanana kwavo kwababa naamai vakawanirana mukuimba ana madzisekuru aberekawo madzibaba ababa pane vamwe vaiimba saka handingati ndindakatanga nazvo. Saka ndezvemhuri yekwenyu? Ndezvemhuri yekwenyu. Tichitaisa mumanzi yako uchifananidza iwewe matangiro wakaita kuimba kuBlack Spirits nemambiro nemaridziro wakuita mazuva anayo uri kuona sei zviri kugutsa here? Chinoitika ndine vamwe vandinoti ngati mafans angu vanofarira nziyo dzangu vamwe vanouya vachikomburena tukumazuva ano haucharidza kudhara paya ndo pawairidza chaizvo handingarambe nokuti chido changu ndechangu saka hongu mumwe anotidzidza kudhara dziri nano pane dziri zvinezvi nokuti akakanzwa sakamabva mukuridza kunyarira mwana munhu wese akakanzwa anotorwa pfungwa dzake kudzokera kumashure kuya kane yatinoti mamemories mazvona saka rweo runotanga nhasi harungakunde rune memory mazvona asi mukagara makore mashanu futi kanhasi kachaita mamemories kupfuura kachaweri mazvona iyo inonzi kudziridza kuri kuita zvinhu technology yanga iri kongo kare nazvino yasiyana development kubudirira kwatiri kuita asi tinowanikwa tichirasikirwa nemamwe maqualities ataiva nawo kudhara hachawanika yezvinezvi nokuti kubvira gitare racho raibva harisina zvanga zviripo paipe mishina chinorekodha zvese zvasiyana paita mutsauko. Right, vainzvakapo uri kuraya yakaita namukoma Jopanganai mushakabvu Jopanganai neuromba kuti vese vakatisiya mweya yavo ngaizorore murugare. Ona kuti mutukudzi apapo pavaitaura naJopanganai vaitotaura vachitoseka vachiita sese asi pandiri pandaitaura nawe nini havana kubvira vambosera yakaitori interview kutomanikidzira voza vakasingatodi ndakavabhuka inini kuti ndiri kuya 2 weeks before ndichiva yeuchidza ndiri kuya musi wakati achiti hauya hako mupana ndikatitosvikawo manguva zvikanzi uya kuma9 inini kuma8 ndandatoopo kare pakare paya kunotona iwo wakazosvikawo kuma10 vasvika watombotakurana nevazukuru mbotendera pakare paya ndobva ndaudza maneja kozi havasvikirwe ka zvekumhanya svika kuna maneja kanzi iyi kana vane vaenzi kudai zvavadi kusvikirwa padhuze tombodzikama zvako ndakagarapo svika kuma4 kuzoenda kunovaona kuti ndakatozoita zvokuenda ndega paiginya kanzi amfana uchiri pano kuti wanga atondoona karo ndiripo sanga singadoni pamukana wako uchiri pano saka watichi aiwa nhau yangu ndeyada kuti ndikurukure nemi handitogara pasi tozotanga kutozokurukura nawe pano pana 8 kuseni interview kuzoipiwa na 4 abaingeri 25 minutes ndio ya muri kunzwa tinongotenda kuti aiwa ndakazongowana mukana wacho
ndakaiona nhabwe ndakazombobvunza tete Bhaibhiti kuti first release yavo manzwa apa kuti nzimwe yacho yakatorekodherwa panapa yakatorekodherwa po panapa pambari panapa mastudios achiripo nanhasi uno ikozonzi akatotanga kurekodha zoti vaimbi vanoda kurekodha aiwa huyai panapa studio manyama iri panapa inobudisa sound quality yakanaka chaihuya muzorekodha. mukoma Oliver vakatanga kuridza takatanga kuimba nawo karwiyo kekutangisisa chaiko chaiko kainzi stop after go tiri pamwe chete. Stop after go. Stop after go. Makaimba muri pamwe chete. Saka makore api mashure imomo akuma 70s ikoko. Mashure iwo vakazoimbodza ndimomotera. ndo mazuva vazorekodha dzavo nichirekodha yangu iwe. Dzekutanga idzodzo vaidzirekodha vachibva pano. Vaibva pano mimi zvakakubatai sei kunzwa kuti amana izwi rangu riri kubuda pawairesi panguva yacho iyo zvainakidza sei? Panguva yacho taichingofunga kuti tabuda pawairesi but tatisina zoti zvino zvichasvika kupi asi taingoti zvatoita tabuda pawairesi. Maingoita zvokunakidzwa. Taisiya here kuti ibhizinesi ramukuita here kana kuti maingoti tezvekungotamba basi tichingonakidzwa? Aiwa taiziva kuti zvinogona kuti papundutso kana kuti zvinogona kuti tadzisasi sevamwe taingotedzerawo mutukudzi asi amutukudzi ndovanga vari kunyatsori neruzivo vanga vari serious. So imimi nemuroora wenyu Melody maitoenda here zvekumashows kana kuti kwakuri kungoenda kunorekodha basi? tina kuenda kumashows. Amuna kuenda kumashows? Takangorekodha chete, taingovavarirawo kurekodha chete. Saka imi makangotsikisa kamwe chete kamubva manyarara? Ndakatsikisa kamwe kandakazotsikisa kanga kechechi kanoti tarirawo neJesu amire pamukova. Kanoimba kachiti chaya? Kanoti tarirawo neJesu amire pamukova, tarirawo neJesu amire pamukova, tarirawo neJesu amire pamukova, ino haisi nguva yekutamba nayo. Ndo kamwe kenziyo kandakarekodha mazuva iwayo. Kunga kuchiri kuma-70s ikoko zvakare? Kwanga kuchiri kuma-70s. ndizvozvo hanzi mutukudzi anga akadzikama nekuti mari yanga iri shoma. Iwo munhu akaita mari anenge akukura mapapiro naye ameno ndimuri kutaura right. So best song yenyu mimi ndeipi? ini ndinofarira dzizhinji dzipanziyo dzavo zhinji asi kanoti seko kanongondibata kanongondidzoreredza mundangariro dzehama dzemhuri. Saka ndinokafarira ukanoti seko kaya. Right. Oliver Mutukudzi kambo kanonziko seiko anzi ndo kanofarirwa zvikuru natete Bhaibhiti?
Mwari seiko, seiko Mwari we, Wandiri seiko. Asikuluru nzuma kwa mtare kumakomo yoko. Anzi ndakati zete pachikunya nangu ndakaibata kai nhoro nayo Oliver Mtukudzi. Aula pilo kuti zete extension tukanza haiwa. National driver mamboneswa moto nevaimi. Shuwa iri. Grace Alvera. Kanzi ndecho kwadi mkoma ya makaona namo yena mdara tuku. Ndokuti ku office. Ndona kuti undi udze pandimira chaipo saka ndati seiko. Kanzi nanasi ndiko kwavanobva. Ina kundiitira mushe mindiro iyoyo irafuka iyo. Ndi Thomas Doni mputirwa uyo. Ndona kuti undi pandimira chaipo saka ndoko waibva kuti nanasi ndoko vanobva. Wasisipo papa mari nembili zikanzi zvaboka pazeta apo apa mbari ndiri kuya kuzorekodha ipapo na City Live Clever Takawira Mabacking Vocals na Clementine Taurai bendi hiyo. Right, regati purire mberi. Achitanga kuimba. Takanga sezvo zvinhu zvekuimba zvanga zviri matiri tese. Ndakamboti bateiwo naye. Nemuning'ina nehanzvadzi yangu mudiki wataitedzana naye inzi Robert waishanda naye. Saka takamboti fambei naye. Makatomboimba were? Ndakamboimba naye. Muchiita mabacking vocals ere kana kutonyora kambo kenyu kuti aiwa akaka ndikatete by beat? Ndakambonyorawo kangu. Kapi? Kaitwa Vana Vari Munzara. Vana Vari Munzara. Ndikegore ripi aka? Kuma 71. Kuma 71? Kanga rika single ka? Kanga rika single. Makaimba kuseri nekuseri kandi mangu imba side rimwe rimwe side wakazoisa iwo? Aiwa, takaimba kuseri nekuseri. Kuseri nekuseri? Tete isisu tanga tisati tabarwa makore acho ndofunga mukambotiimbirawo zvishomani ndoti kaimba kachidaika tingaite mukana kuti kwanise kukatsvaga kuti tombokaridzawo. Chorus kangu ndibira chorus imwe chete zvake. Kaiti kuenda muchiti muchadzoka amai masiya vana vari munzara. Kuenda muchiti muchadzoka amai masiya vana vari munzara. Ndokamboka ndakatsikisawo ndichi ndazvinyorerawo ikako 1971. Right, pandakazovabvunzawo inini kuti makazosiya Bog Spirits, makazosiya the Black Spirits. Ndakandine vaning'ina vandaidzidzisa vandaiwanzopa mukana wokuti varidze vainzi Rising Power. Saka vanga vari pamhepo apa pavakati taakuenda ndakangotora Rising Power pandangokontinue. Rising Power ndo vai vekuimba furu ana Tyrus kana kuti Tyrus, yes. Tyrus aka munhu akanga azongojoinawo Rising Power. Anga munhu akaitawo zvandakaita ndichienda kuGone Wheels akangoti izvo zvachiuya kuRising Power ya. Saka ipapo muchitungamira Rising Power dzipi nziyo dzamakatsikisa nawo? Album ranzi Mhaka ndo ndakaita nawo. Mangoita damba refu rimwe chete? Ongo. Kuzoti pane imwe nguva yatakazonzwa kuti makazomboshanda neOcean City Band. Zvanga zvaita sei? Takashanda neOcean ndo mazuva iwayo.
ndomaza Ocean City ndakashanda nayo because ndo vandakashanda navo pakurekodha album inonzi Please Ndapota. Yeah. Mama siyana ni Rising Power. Wanga watori Black Spirits. Rising Power yanga ya Black Spirits. Saka makazoenda ku anomekita siyana yo. Saka aba se makazosura Ocean City Band. Ocean City Band takaitora because ndo yanga iripo ende kwanisa kurekodha nayo munguva yaifana kurekodwa ipapo. Ndosaka ndakazotora Ocean City. In fact yanga isiri yangu yanga iri ya James Chimombe. Right, mazoisiya Ocean City Band ye makazo pane makore kuma 1985-86 takazombonzwa kuti makashanda neZigzag Band. Zvanga zvaita sei kuti muzoshanda neZigzag Band? neZigzag ndakashanda naye kuna 85, it was 87. Ndakandarwara 86 for 9 months. Ndobva ndatama bva ndanogara kuKwekwe. Saka ndo group ranga riri padhuze randaikwanisa kushanda naro ndiri kuKwekwe. Kwekwe kwakune musha wenyu zvakare? Ongo. Nechekupi kwacho? Ndatiri ku Glenwood. Saka kuZigzag Band makashanda nawo mabasa api acho? Ndakaita album inonzi Waona. Ndakaita album inonzi ndakaita Waona ndo mamwe anga ari ma7 singles so. Ma7 singles wamuchitondera makaita neZigzag Band yapi? Hello. Akuyendwe and so on. Panguva yacho ivo vanga vatsikisa here kana kuti vakatozotanga kutsikisa vatanga kushanda meni? Vakanga vatsikisa inzi shoes. Vanga vatsikisa ma-singles avo vanga vatsikisa. Otherwise gomo ramasare yavo rino 7 single rokutanga vanga vatove nayo kare? Ya vanga vainayo. Handifunga kuti ndo chokwadi kuti ndo single yavo yekutanga aiwa hazvisiri izvo. Bwanawe National FM kugoma kuti tapi National FM National FM Dini Q Shine Magaterera nephenyuro inotererwa nedzimwe nephenyuro ZBC National FM tisuti nechimuti. Gilbert Jamaida ndo itaripizano Zigzag Band. Ndakazovabvunza kuti pavakasiyana neZigzag Band wakazoita sei? Ndakazosiyana nawo ini ndakudzoka kuno Harare. Ivo vari kushanda tese tiri kure nekure. Zvakunetsa dzimara kuno kuHarare. Saka kuno kuHarare pamakadzoka kuno makadzokera kunogara kwaifildzei kana kuti manga nemusha wenyu umwe? Kwete ndakadzokera kuno muNorton. Ndavaka muno muNorton. Aiwa pari kunzwika chose. Nekudaro gore rino 2015 Black Spirits yani madamba refu mangani? 63 ane matatu. Ndichikudzosera kumashure shomanini mukomatuku makamboshanda naSusan Mapfumo here? Ongo ndakashanda naye tikaita rwiyo rwedu
takaita rwere rwedu runonzi ndakanganwa zvanga zviri zvongoti anga chingorewo guest ake kana kuti kutouya kutozongobata collaboration takatosangana kuti tiite rwere kuti ngatiite rwere rwedu kunge zvimwe chete zvamakaita pana James Chimwambe. Exactly, ndizvozvo zvimwe chetezvo. Jordan Chataika makashanda naye zvakare? Jordan Chataika ndakashanda naye ndichiridza gitari ndichimuridzira bass, Robert achimuridzira keyboard, achiita album rake. Album rake rakaita rainzi Jordan Chataika and the Time Wasters. Ndistoenzi ma-Time Wasters acho kantanzi tiri kupedza nguva kumubatsira tisingaite zvedu saka muri ma-Time Wasters. Saka wangu munhu akati saka tiri ma-Time Wasters guys, but angoti asitaridire bhendi rinzi Time Wasters. Aiwa, iko panguva yacho yekucollaborata zvainge zvakareruka here kuti munhu angokuaprocha kuti ndikukumbira kuti uye uzoshanda nini, notikada kuzongora kuti imimi vanhu vaiuya muchibatana navo ende imimi kwanisa kudedzwa kuenda kwavo, sei zvazviri mazuva ano? Well, handingati zvanga zvakaoma, but zvanga zvisingangoitwa. Saka pataizvita ipapo zvakatinakidzawo nokuti patakaridzira Jordan Chataika isusu takafara, takanakirwa nazvo kuti kunge zvinhu zvikutonakidza izvi. And pandakanyora rwiyo rwangu naSusan Mapfumo zvakanakidza. Vanhu ava vakatsamwa vari vanhu vanatavana vamwe vanata vanhu varuzhi vanhu nemusodzi vamatama. Rwiyo rwakafarirwa nevanhu kuti mutukudzana naSusan Mapfumo. Ende inewe jana redu takasarudza kuimbira vanhu kuvaraidza naJames Chimwambe, vanhu vakari kufarira futi. Zvakangoratidza kuti hachisi chinhu zvakaipa kuimba tesa. Tichiteedzera ipapo tiri kuona hazvina kuzombomira mamuri izvozvo zvekubatana navo maimbi zviri kufambira mune mberi zvakanaka, muchirungu chichaenda hamusi kusarudza kuti ava ndevechidiki, ava vakaita sei vari kungotanga, muri kungopwanya zvimwe chete zvichingoenda zvakadaro muchibatana navo. Zvinotipei isiso kumhuri yeZimbabwe? Zvinongoratidza kuti vanhu kushanda pamwe chete hakuna kumboipa, kushanda pamwe chete zvinotokudzirudza zvamunenge muchishanda zvacho. Right, reketi panapa pacho paakazorosangana neOcean City Band kama ngoma tikudzaitira kuti vakamboshanda neOcean City Band, tinzwe iye ka mkoma Philip Sose vachitsigirapo kubulawa ikoko wezvawangaita kuti zvakanetsana neBlack Spirits yake iyeyi yekutanga iyeyi anga makore apa? 84 I think. 84 no 83 84 yeah. Ari akaita manager wake ainzi Jerry Jack Sadza, adova guest house kwataika kanga ko ama toda kuona itu ati amunga here kuti muite na Oliver ndi Jack Sadza aitaura ari kunetsa nako mana wake tikati hapana chakaipa tingauye tiite ndo vataita na Oliver, ndo vakaronga kuti tinorekodera kuSouth Africa. Tikaenda kuSouth Africa tikanorekoda na Oliver mama unorekoda naye pane album yainzi Please Ndapota ye nandini ndakakubereka kufamba nemotokari na Ghetto Boy yekutanga chaiyo kwete iyi yekutanga yenge kanonokera iye ndo vatanorekoda ikoko engeri Ocean City Band ndo vataita na Oliver, ndo vatauya tasvika kuno kwato Oliver ngota wano I think patasvika
paraendau ndani mwedzi mwepfungwa makachovha naye kwamakore mangani about 9 months I think. Okay. Yeah. Ungozva zvinomboitikawo futi mabhendi imo mwanenge aine musoro wakati dziya chida kuonawo kuti zviri kumbofamba sei and mazuva acho of course zvisina kunyatsomira zvakanaka kwese kana kuna Oliver zvanga zvisina kunyatsoti but not taking anything from Nyumka that guy ari pamberi zvacho Oliver wozova kuti takaenda kuSouth Africa akanoti takanorekoda album ka but ndofuka tanga tapractice in less than a week tina kuti album ite dzimwe aito achinyora munzira dzimwe kufomerwa mustudio fanga Ghetto Boy takatoipractice mustudio sikabati chakaita it saka ane talent yake zvake Oliver kuti vahombe ya tamba kuya iko kumari iko ndokazongoti nitsei kumana kuti mari yazofamba yemasales iwa imani because azviwa pakaitwa mari but kuti chizouya kuno kumaliya zvinenge zvakuti nitsei kwazvekuita zvinenge zvawandirwawo futi ka ndokandasiyana naOliver akanetsana nevaning'ina vake paipaini nenyaya nenhau yemari ndobva azonetsanawo zvesha neOcean City Band nenyaya yemari pasiyana nawo ndingatinzwe panapa Roni Mudhinda achipawo uchapupu ndo pakauya Oliver Mtukudzi ipapo ini tatongodzokawo uya kunzira 5 ndo patakazosangana naOliver Mtukudzi ende takasangana naOliver Mtukudzi achitodzivairawo asina band because anga kugara kunotoni apa anga anemba kukwekwe saka mbotaka azogara kwekwe omboenda nogara kunotoni ari munhu aritodzamba aida kunegotiata ne6 kuti rive band rake because vanhu kuHarare vasingachadi kuridzana tuku vachita abhadhare vana Clay vana uyu Franco Dobo vaya vanzani vairidzana kuHarare vachicomplaina achiti Oliver Mtukudzi abhadhare ndobva vakaida kutsvaga 6 band ikati aita zviti kuti tuku wati kunzwa mbiri yekuti haabhadhari adismantle band redu because 6 mazuva yavo yanga yakabata futi vana Gidza nana Manonkomo vakaramba vakata zviti kuti dismantle kweband redu papakaivanzi tuku abhadhari ovalai ya inotambira right first trip yake kuenda kumire kumakungwa Mtukudzi akabatsirwa nana Stella Chiweshe nemwana wavo Virginia Chiweshe nekuti marecordings anga kuita ekupedzisira vaingonorekodha and then haasi kuiswa paalbum nekuti pane time yazvakapera yekuti vanga vangokanda kuYouTube saka uchanya 1 2 3 4 5 12 asi dzimbo dzavo ma11 akawandisa 94.3 Wanda 102.2 Plumtree 105.0 tichidaro nekufamba kwenguva taingonetsana munongoziva mumabhendi medu nenyaya dzemari ndimukoma Moses Mulavo tuku abva aitawo problem nagitarist wake Zexman chakazoita kuti musiyane mhanya kunetsana inyaya yemari anga asingachabhadhara vanga vasikade kuburisa mari vakomana vacho vaingoburisa tumari tumwe twekuti unozai waingonzi semupfana asi muchiona kuti tasenza masenza mari iripo mashows ari kuzara vachitobhadhariswa kabhosi kwaibhadhariswa kudhara vanhu vachizara mashows ekuma-70s kwayaingari mari mamwe mashows achona aitwa zvekuma 50 cents $, but vanhu vaizara kuchitoitika mari yakanaka but iwe kuti uzoiwanawo manje mari iyo iyeye yainetsa manje kuti ibude manje kana even mukarekodha pane patakazosvika pakuti ndakupinzwawo woona kuti Moza anokwanisa kuridza gitari ngaamboridzawo mamwe masongs kana bass guitar kana even guitar atirekodhe naye achiwanawo maroyalties saka Zex makatomborekodha naye ndakarekodha naye but masongs andakarekodha naye Zex
ana mawira mombe tumasingles twetu angoti mawira mombe imi madzimai there were 2 singles but anga ari kuseri nekuserika mamwe acho handatokangana zvangu matitles acho mairidza besi papo dairidza guitar dairidza guitar ipapo right mari haisi kubuda kwazex kwekwe mari yange isikabudi zvachose yaiti kana ikanziwa pamidzirwa mari pamwe yaipamidzirwa $2 iwo pamwe wanga wachipuwa $14 after weekend yese wam $16 kwose kuri $16 asi apo tinyatsokuona kuti mari taita mari yaitwa because imwe mari yacho yaitotakurwa nematranki kana zvimatraveling bag zvihombe zvezvi zvekudhara zvamaadidas zvebhora izvo tiona kuti mabhegi mairi aya akazara mari asi kana makwemoko emuhomwe wakupuwa pocket money manje saka ini nokukurawo kwandaenda ndichiitawo ndichizivawo kuti hai zvazviite izvi zvinoita izvi ndanga nangogara ndangoti adaenda wana kumwe kunhu kwekuridza kuri nani ndarawo jeki sadza weyoyo ndo paakazonzwawo tukwa kuti aita problem nalead guitarist wake aiitwa Bartholomew anga nechirwere chekudonha Bartholomew Dara Zex Dara Jeki akazouya kwandiri futi zvanzi Mozi kuri kukunakidza here kuna Zex kuti hakuna mari mudara taingojuka namudara Jeki tichitaura chokwadi tati hakuna mari tikanzi manje Oliver Mtukudzi aita problem yaguitarist wake munoda here kuti muye muchishanda mese because anorwara anodonha ane chirwere chekudonha ndikatofara chaizvo kana kuchinge kuri nani zvanga iri gore ripi 1978 manje 1978 ndo pandatanga kuridza naOliver Mtukudzi uko handina kuoneka manje kuna Zex kune kubhoikana mangoshaika ndava nangoshaika weekend yasvika Mozi hapo practice ana naOliver Mtukudzi kumadhi kumba kwako Old Highfields uko ndatoita program weekend yachona tatotanga mashows show yenyu yekutanga makatangira kupi show yekutanga naOliver Mtukudzi takatanga mamushandira pamwe yechipiri yacho tichizopinda muSaratoga yechitatu yacho inofanira kuve takaenda kugarden party handichanyanya kuyeuka mushe mushe tofanira ndedzipi nziyo dzamakasvikira imimi Oliver Mtukudzi achipisa nadzo kwangu dzandimomotera koita ningirikini album yaakazinga aita iyi ningirikini yange aina na Zuweri ndo album yandakasvika iriko iyoyo ndikatoipracticeawo inini ndokambo kanonzika lembeni katawe ngoma Moses Mula kawakaridza gitare kwa Zex Manatsa kalembeni katawe gitara mandevu Zex Manatsa right pamakasvika imimi ikoko lineup yanga yakamira seye Black Spirits ndakaona wariko ndi James Manyungwa airidzachi madrums Joseph Alpheus airidza bass koita Robert Mtukudzi airidza rhythm guitar asati akuridza makeyboards Bartholomew wachona ndiye airidza lead Tukuwo ndiye aiimba asati akubata gitari asi ozo aigona zvake kubata gitari but anga asingabate gitari mazuva iwayo aispecialize nekuimba chete kweto vakomana vamwe vaitambawo pafrandi apa nevasikana kwangu naKeni Munemo wataiti Keni Mukwesha muzukuru wekwana Mukwesha vebhora ndo vanhu vandakasvikira variko vese ava pane vachiwa muchiri kurangarira kuti ari kwakati vakashaya vanhu vese vandiri kutaura vanhu vese ivavo vakashaya vakashaya vanhu vese ivavo zvekuti kuma-Black Spirits kwacho tikada kuti titaure kwasara inini naJim wacho iye naPiki Kasamba Piki Kasamba makamona ariko ayo akatozouya ndisi takatozomutora kuti auye kuna Oliver Mtukudzi Piki semunin'ina wedu wemumbare kaigonazve kutamba-tamba nekuimba-imba makamuspota sei Piki Kasamba
piki taiziyana kasinzisa vanhu tanga takura tese munomu vaine bhendi ravo rainzi kwamudhararoni iri rainzi chiko pasati pane uchi rainzi chiko ndakukanganwa zita racho ranga riri muno Mbare ndopatakatorana napiki iye piki kwaingoita aiimba ikwanda zvekutamba kana kuti airidza aiita mabacking vocals nekutamba anga asingaridzi vamaenda kuye mukamutsvetera mukati uya piki infact zvakatozonzi naiye Oliver amene kwanga vaona vachistaja zvikanzi pane mufana wandaona achistaja kuchi vanga vachiridza kwakati kwanga vachiridza ari good zvekuti akauya kuno kubhendi pafrandi panoita mushi tikati ndiana kuti zvikanzi apiki kasamba pavazoonana naPeter mukoma waPiki taasisa message kumba ikoko wazoonana naPeter mukoma waPiki chibwe Peter wacho aiwirana nawo natuku wacho vawirirana vataurirana pai vawirirana santatotaura naye Piki kudhara kuti uri kudiwa uko vazotaurawo nemukoma wacho abva ndokuya kwakaita Piki kubhendi unongoziva nekufamba kwenguva nyaya dzemari ndo dzinonetsa umali amini nyaya dzemari ndo dzinonetsa kumabhendi saka kuzoti tiregedze kurikidzana naOliver Mtukudzi inyaya dzimwe chetedzo dzemari imimi makambopinda mustudio here naOliver Mtukudzi takapinda kakawanda mustudio dzimwe dzamuchiri kurangarira dzamakarekodha kakawanda naOliver ndakarekodha Shanje yakatanga ichinzi Pfambi yabva yazochinjwa kunzi Shanje Muroi ndiani sei yakatanga ichinzi Pfambi ikazochinjwa kunzi Shanje because iye aiimba achiti Pfambi haidye chekupamba saka akafunga kuti akati Pfambi zvichaendeka saka vanosensa masensors ava vakati aiwedhire kuti Pfambi hariite bvayazongonzi Shanje inokuvhiringira because panga paine imwe songu yainzi Shanje iyo Shanje hadzi vake musha iye mairidzi achibaba lead hakuna kubvira kwekutanga kusvika kwekupedzisira ndairidza lead guitar nemabacking vocals nekuarrange kwacho futi aibatsirana semunhu airidza lead ka hapana paunga arrangement yacho kutoti itozovepo zvinobva kuna guitarist waona manje oza vaikuridza kwavo kwavaiita kudhara kwacho ikoko vaingoridza zviri straight saka zvaidawo kuti kakona kuti isong yoita intro neending yacho saka zvese ndakazviintrodusa izvozvo yosiyana neyatabva mukuridza previous you see now saka zvese makazviintrodusa ndakazviintrodusa kuna Tuku zvikatozoita kuti atosumuka stage izvozvo mamazvidzidzira kupi kozi mamuna kudzidziswa nemunhu inini semunhu akazvarwa mumba memusic chipo chiri mandiri mudhara aididza kugitare mudhara yangu aigona kuridza zvinhu zvese mainstruments ese kunyanya mabhoso airidza ese nekuimba kwacho zvese kureva kuti mabhoso anga itoripo pamba anga inawo mabhoso ake mairi mudhara wangu sikanzoziva semunhu anga achiri mudiki wandizoti akazofambawo sei mabhoso iwayo ndoka mukoma muzimula baba vapotato yokusenza naye ndi Brown yo mapurisa emuna muharare ndo baba vakawa vari muMbare umo wakashanda naOliver Mtukudzi saka magetsi antera tambo ndo saka makaona potato nayeyo zvakareka achisvipira microphone inotambika iyoyo right. Josephat Somanje anotsigirawo panapa kuti Oliver Mtukudzi zvakare yakabatsiridza mukuvambwa kwepenga udzoki nekudaro takabatsirwa zvakare namukoma Oliver Mtukudzi kusimudzirwa kozi pakatanga kambani yakati rekodha yakaisa mukoma Mtukudzi pamberi vachitarisa magrupu angakwanise kurekodha ndo vakauya vakaona zvataita vakaona kuti vana ava vanodzidzisika ndobva vatitora ndobva vatipa pekupracticira pakanaka saka vatipa kudaro ndobva tatanga kutosimukira kuziva kuti tichazorekodha tazorekodha zvaibva nekuna mukoma Oliver Mtukudzi vatibatsirana naRay Makana manzwa apa kakuti saka Oliver Mtukudzi vane chekuita mupenga udzoke kuvambwa kwepenga udzoko right. Ngoma mula makamboshandire na Thomas Mapfumo Thomas Mapfumo hapana pandakamboshanda maingosangana chete kungoonana chete zvekutoti apa kanga patoita grudge kare kuti maBlack Spirits nemaBlacks Unlimited uchitonzi mimi mamufane kuenda kushow yemaBlack Spirits
isusu tichinzi hatifaniri kuenda kushow yemablacks unlimited nekuda kwe vanga vasikawirirane Oliver iwo maguru acho Oliver na Thomas ko garage ranga riri papi wese uyu airidza zvakasiyana uchidza zvakasiyana mukuru uyu ndiye anga ane garage stereko iye mapfumo ndiye ainyanya kugumbuka stereko mapfumo ndiye akambogeresa mufana pai saka anochengeta chigumbu ane chigumbu chakaipa stereko iyo mudhara uyo ko mufana akamugeresa pasei piyo varai macheka anzi uri kunditedzera music yangu uri kunditeedzera music yangu siyana nazvo atumirwa mabounsa amene kwaairidza kuchitungidzo apabvisa mbijana apabvisa bvudzi piyo varai macheka ari kutozvitira music traditional music yemunhu wese ari kutokurawo plus iwo anenge achitokuita kuti uende pamberi kabukozi kana hapana munhu anotedzera zvakaipa manje mudhara wacho anochengeta chigumbu mafia chaicho ameno mazuva ano akura manje zvaita but ndo chimwe chikonzero chekuti unoza munhu anozongosiyiwa nemafelo musicians vaanenge achishanda nawo through nyaya yeutsinye nekuomera ikoko so makashanda naye kusvika papi tuku takashanda naye from 78 iyoyo yandataura kusvika 1984 tawana independence yedu kusvika 1984 vatatanga kunetsana futi nenyaya dzemari idzi vatambobreaka mudhara jeku yanga achiri mupenyu ubva auya otibatanidza odzokera futi apo napo ona kuti hazvi kuramba zvichiita wese vataregedza ndo pakazoitika touring yakaitika manje tanga tato kuma 90 ngangoti 1990 uko ndatomboregedza ndakutomboshanda zvangu nana Sifas Mashaka adava moto muzhinji right sati taenda ikoko iye Oliver Mtukudzi kuenda kunze matouring ekunze akatsangira papi gore ripi kana mchikutondera 1990 1990 topakatanga takatanga kutobuda naye kunze 1990 akatouya achitotitsvaga isusu kuti kwaita touring iripo akomana saka yanga yarongwa nani toi yanga yarongwa naDebbie mukadzi weDebbie uye Debbie akauya muriko ere Debbie akauya tiriko akauya sei Debbie kuya kwake handizivi kuti vakawirana vakasanganawo kupi naOliver because pamamwe mashows taingomuona Debbie patairidza kana munana Queen's Garden achiuya achinzwa atenda show ozoendawo hake semunhu anenge abva kacha ndasikatombosiya kuti anoita zvemapromotions emusic taingoti varungu maizara varunguka matime yacho munana Queen's Garden saka zvadaro takazonzwa Oliver auya achiti akomana pane touring iripo toda kuenda kuGermany saka imimi ndimi vanhu vari kudiwa vari kuzikanwa nevanhu vakambokuonai muchiridza kati hapana chakaipa nzou umwe wangu Jimmy Drama yanga aisenza painzi Spinalong achitengesa marecords tikatomuendera kutaundi ikoko takukanganwa zita racho chairo chairo yainzi chiko apa pana Julius Nyerere kapo anti pane chipublic toilet cheche yainzi chiko Spinalong yacho yemarecords ndopaanga kushanda Jimmy patatorana paipai tawirirana taenda kumarest house tagadzira program tabva takwira ndege pataenda kuGermany makanoita mazuva mangani Germany ndingangoti takaita 9 days kuGermany because kwangu ne 5 shows zairidzwa kuWest Berlin ne4 shows zairidzwa kuWest Germany but tanga tiri best kuLondon manje kuLondon ndo kwataita mashows akawanda but takatangira kunoridza uko kwataidiwa first kuGermany batadzoka kuLondon kuti angoita 9 days 9 days 9 to 10 days zekuzongobvawo ikoko nekudzoka but mashows atakaridza i9 kanga iri kekutanga imimi kukwira ndege kanga riri kechi2 because kekutanga ndakazvikwidza ndega ndege ndichida kunzwa kuti ndege inonakidza sei tapedza mashows mamwe atakatouring yatakanga taita kuBulawayo nani naiye tuku ndikati inini akudzokera kumba handisi kudzokera kumba by road ndombonozvitengera tiketi rendege mari yanga iripo ndikati ndoda kukwira ndege vamwe wakati vakaenda by road vamwe inini nemunin'ina wake Oliver aitwa Charles Mtukudzi
anove ndiye anga ari ngangoti cashier wedu ndiye aibata mari chichichi ari kupi Chelsea akashaya vanhu vazhinji vese vatakasenzanawo kuna Tuku vakashaya so ndibva mati waisi kuenda kundege ini ndakuenda kundege because mudhara jeka anga achiri mupenyu ipapo nacharisi neni tiri 3 mbamaenda kundege umwe futi ndiani akada kuenda kundege ndikasikaziye ndikakanganise keni mune mwere kana kuti ndiani handichaziya ipapa tantiri about 3-4 vakaenda kundege vatombotestawo ndege rinzwa ndege tiketi raita mariko ipapo $100 ndiri kuma1000 chakuti mumwe ndikati $100 ndingozvikwidza ndege so ndova ndakwira ndege airport peda pa taxi yangu kumba street ndakazvikwidza ndege ndege aumwezi wachiva nepasa by road kusanganisira Mtukudzi akava nepasa mukoma wangu handiri kuzotaura zvakawanda because apa chete apa pamari painetsa aisunga zvakanyanya angari mupurisa mupurisa anosara pasi mupurisa wemari juta chai chokwadi icho right amaroterera iwaka tiyazopfuurira mberi kaso ndonotera nditika nechirongwa chedu ichochi gamba remhanzi nenhoroondo yaika Oliver Mtukudzi manzwa apaka tataura nawo Tete Baibiti tataura na Moses Mula tataura na Philip Sose tataura newanda chaizoka kuti chirongwa chedu kachinzobuda zvakanaka vese ava tinovatenda Tete Baibiti tinovatenda chose kuita kuti chirongwa chinyatsobuda zvakanaka mwara kuti zvakanaka ndichakusiya muna the Paramount Chief Namusa Unyama ndo muchatandara nawo kunobata nguva dza 3 o'clock anditika ini nangu ndakumbonoti turudwe soro wangu sina nyanga pasi kunoutungirawo sara zvakanaka ngatisangane musi wechitatu masikati nenguva dza 12